Faro mure. Faro mo. Adio. Moya mchene pano. Ndinotenda mweya mchene pano. Ndakafonerawo nababa wangu musi weMonday. Ndakafonerawo nababa wangu musi weMonday. Vachitizvoni hanzvadzi yangu yanga ane 2 years achipractice nursing. Vachizvoni hanzvadzi yangu yanga ane 2 years achipractice nursing. Akangonzi subject rake 1 harisi science subject. Akanzi subject rake 1 harisi science subject. Saka zvichaita kuti anyore state final yainyorwa nezuro. Zvichaita kuti anyore state final yainyorwa nezuro. Saka vakabva vatraya kufonera chiremba. Saka vakabva vadzama kufonera chiremba. Ndobva vatanzi havasi kutidaira. Ndobva vatanzi havasi kutidaira. Ndikati aiwa chiregedzai nditaure nawe inini ndajaira mashandiro avo. Ndikati aiwa chiregedzai nditaure nawe inini ndajaira mashandiro avo. Ndakabva ndatumira chiremba message. Ndakabva ndatumira chiremba message. Ndichibva ndavatumira bheki kuti aiwa ndavatumira message chimirirai mhinduro yenyu. Ndakadzonda ndakatumira message saka chimirirai mhinduro yenyu. Musi wechitatu ndakabva ndadzokorodza zvakare kuna Ishe. Musi wechitatu ndakadzokorodza zvakare kuna Ishe. Ndichibva ndatumira futi bheki kumba kuti ndavatumira futi. Ndichibva ndatumira futi bheki kumba kuti ndavatumira futi. Kuma 4 emusi weWednesday. Kuma 4 emusi weWednesday. Mama ndo vakazondifonera. Mama ndo vakazondifonera. Zvichinzi kwatoya tsamba yabva kuhead office. Zvichinzi kwatoya tsamba yabva kuhead office. Zvichinzi without fail. Zvichinzi without fail. Mwana yeye ngaanyore exam rake. Mwana yeye ngaanyore exam rake. Nhasi apedza exam rake. Nhasi apedza exam rake. Saka ndinotenda. Vamwe uyai. Faro kwamuri. Amen. Ndinotenda mweya mutsvene pano. Ndinotenda mweya mutsvene pano. Ndakauya ndisina basa. Ndakauya pano ndisina basa. Iko zvino ndava naro. Iko zvino ndava naro. Vamwe ngavauye. Faro kwamuri. Ini ndinotenda mweya mutsvene pano. Ndinotenda mweya mutsvene pano. Ndakauya nemurume wangu. Ndakauya nemurume wangu. Akanga wana basa kuSouth Africa paVets University. Akanga wana basa kuSouth Africa paVets University. paVets University. Asi kwaidiwa visa. Asi kwaidiwa visa. Saka visa riya rairamba kubuda. Saka visa riya rairamba kubuda. Vakaguma vafonera vachiti kana zvisaiti visa zisabudi takutotsvaga umwe. Vakaguma vafonera vachiti kana zvisaiti visa zisabudi takutsvaga mumwe. Ndobva ndauya navo panapa. Ndobva ndauya navo pano. Ndobva vaona Ishe. Ndobva vaona Ishe. Iko zvino vatove ne3 weeks and a half vachishanda paVets University. Iko zvino vave ne3 weeks and a half vachishanda paVets University. Vamwe baba uya. Seri kwekanda rangu ndandakanyora kuti gore nenda kuti imba yangu ipere kuvakwa. Hambai vai uyai. Alright. Neniwo ndinotenda weshe mweya mutsvene panzvimbo ino. Ndinotenda mweya mutsvene panzvimbo ino. Ndakauya pano ndichirwara ndine problem yeshuga neBP mwiri wese wairwadza pasina paunoti apa. Ndakauya pano ndichirwara ndine dambudziko reshuga neBP mwiri wese wairwadza. Ndaiti kunyange ndikageza chero ukazora mafuta hazvioneki. Ndaiti kunyange ukageza ukazora mafuta hazvioneki. Asi zvinoda kuti nyange ndichifamba ndakutozwa kuti aiwa ndiri munhu mwiri wangu wave ndakunzwa zvakanaka. Iko zvino ndapora ndakuti ndichifamba ndakunzwa kuti aiwa ndiri munhu. Ndinotenda. Ndinotenda.